Aya ndiwo anonzi makuna murume uyu ari kuti akabata amai vake chibharo. Mai vake vanga vasingaone uye vanga vasingatauri asi vaingosvima misodzi vakashaya chero wekuudza. Iye achibva angoti rega ndingoteka advantage yechembere iyi. Ari kuti iko zvino urume hwake hunongofamba huchibuda, whether ari kuchechi whether ari kubasa, zvese zvinenge zvichingobvinza kutobva joka chaiko. Zvino ari kutsvaka rubatsiro nekuti chaakadya chamuka amai vacho vakatoshaika. Hama dzamai dziri kuti aiwa isu hatizvipindi nekuti munhu wauri kuda kuti tigadzirise nyaya dzake akashaika uye anga asina chaakatiudza. Mune Zimbabwe ndainyenga mai vangu kurara naamai cheko zvakatanga ndine 25 years. Zvinhu izvozvo mai vangu vanga vasingatauri, mai vangu vanga vasingaoni, asi kuti vasaoni nekutaura zvakakonzereswa nababa. Ini ndakazorara namai vangu, mai vangu vaigara vachisvima misodzi, mazi kuti vabudise vanga vasisina, mazi kuti vabudise kana kokutaura vanga vasisina. Asi zvino ndande matambudziko makuru mune Zimbabwe. Ndoita sei? Ndoenda kupolisi ndinozvisungisa ine munhu waiva ndikusungisira wacho akafa mune Zimbabwe, ndibatsireiwo. Ana sekuru ndikambovaudza, ana sekuru vakati hanzvadzi yedu anga asingatauri. Baba vamai ndakavaudza chaivo vakati aiwa izvi nyaya yako haina kana umboona kuti munhu wacho wari kuti wakabata chibharo akashaya ende anga asingatauri, ukatadza nekutaura aripo. Izvezvi mai vari kubudira pamuzukuru wavo, but kuna nasekuru hapana kutombosunza kana musoro, hapana kana kutombotora kana action. Ndatambudzika hama dzangu, ndatambudzika pese pandiri kungofamba ndiri kutongobudisa hurume, pese kwese kwandinge ndangoenda kana every ndiri pachechi kana kupi ndinenge chingobuda kana hurume. Amai vachingoti tichipedzisa zvawakatanga, handisi kuzwa mhuri yeZimbabwe, ndibatsireiwo. Ndakarara namai, ndakanyinga mai vangu nyakubereka, vakandibereka chaivo nguva ndikanyenga mhuri yeZimbabwe, ndibetsereiwo. Manetizens ari kuti ndosaka mvura isiri kunaya ndiwo makuna chaiwo iwaya. Iwe waifanira kuva uchi protect amai vako but waitova abuser. Chiko chakadaro vanasekuru unoda kuti vadiko vakuroorese here, vasumudze musoro, zviite seiko ipapa. Pedzisa zvawakatanga wega, itai zvamuri kuita muchapedzerana. Handiti mai vati pedza zvawakatanga uchabuda hurume ihwohwo. Kusvika wadehydrate kutongogara nechigubhu chako uchingomwa mvura, kushaya matyira chaiko ndiko kutuka mai uku. Hazvibvumidzwe izvozvo. Kutanda botso uku, actually it is more than kutanda botso. What help do you want from people? You saw mai vako vachibata mai vako huyanga to the point yekuti vakatozorasikirwa nemaziso avo ende vakapedzisira vava defu zvakare. Iwewe woita the same thing. Aiwa muchapedzerana ikoko. Kuenda kupolisi tiri kuzvinzwa, uri kuda kucleana conscience yako, asi mhosva yako iyi ameno tinoripika ngenyika izi matyiro atinoita vana mai vedu. Soka unenge wamboswedera pedo navo zvemalevels ekudaro seiko. Imi kandi zvinhu zvacho zvakaoma. Do leave your comments on what you think. Opuwa rubatsiro rupi? Pana vanasekuru here vamunoziva vanogona kudhila nenyaya dzakadai? Dei kwakuchinzika airomba kuti awanewo mari ave munhu anoshamisira. Zvino aiwa akingoita zvefani. Kusvika mai vashaika uchivabata semukadzi wako, aiwa izvi muchangopedzerana guys kwamuri ikoko. Do leave your comments on what you think kuti oitwa sei mukomana.